Ururu uri kuona ka lifestyle kana kuti kaupenyu kari kurarama vanhu avo hakana kumboipa bhururu kana uchida kuzviita ropa rako richizvida. Asi chakaipa ndechekuti ukazorwara kana kuti kuita problem usina mari yebackup wotanga kunetsa munhu aizvitadzisa kuita zvemafaro achiinvesta palife yake, nekuti vamwe vanhu kusaita zvemafaro kana kuti kusaenda kumafaro every weekend hazirevi kuti havadi mafaro, asi pane zvinhu zvakakosha zvavari kutanga vainvesta mari yavo first. Saka zvokuti iwo unoita zvemafaro usina backup wozoda kunetsa vamwe vanhu vari kuita serious neupenyu hwavo, izvozvo hazvisi bhoo. Chakangonaka ndechekuti vemafaro mongobatsiranawo sevanhu vemafaro, mosiyawo vasiri kuita zvemafaro vaitewo zvavari kuda kuita nelife yavo nemari yavo.